1988 pamukadzi vakataroora ndakazochengeta mwana wechiradzi kusvikira azoti mwana wake zuva mwedzi wa 2020 saka ndiri kuda kuti aigara 2020 atoziya sorry nekuti anibhadhara maintenance yechiredzo chomwana wake vamakachengeta. Muri kuti tibare ringi makachengeta mwana womurume uyu musingazive here? Akakuchengetesai mwana wemunhu musingazive ndiani? Hapana, asi kutoti mukadzi wangu iye akazoya achiti nhasi inini ndikukwirira murume uyu kuti une mhosva yokuti iwewo ndikachengeta mwana wako ndisingazive. Chokutanga munofanirwa kukwirira munhu akakuchengetesai mwana. Atezvara here mukadzi here ndiye munhu wokutanga kukwirira. havamo atezvara nyaya yakatongwa mumundani manzwa matauriro andaita. Munhu wokutanga kukwirira akakunyeperai imi ndiye munhu anotanga kukwirira, nokuti uyu hamuna kumbomubvunza kuti uno nhumbu here, haatozvizivawo. Makabvunza mudzimai wamakatora imimi tidanana akakuti haana chaainacho, ndiye akazokunyeperai kuti imimi mwana ndowenyu. asi munomudari manje akazobvuma ani aibvuma. Ndozvatiri kuti nhasi imimi munotanga makwirira mudzimai iye akanyepa, uye haana kunyepa kako. Mukunyatsondibata zvakanaka. chandiri kupa mhosva uyu kuti nditi akanyepa akagara pese apa mwana kuzvarwa kukura kusvikira kumwaka 2020 akanyara nemukuru makambosunguka here ndichida kwakaane nditi mwana ndewangu kasi maiziri mwana ndewenyu semisa kuenda teererai nyaya ndakaitunga munhu hamuna kufara nezvatakatonga masunga vandakanyamaropa hamuna kuzofara kune zvakatongwa nanyamaropa kasi isusu tinotonga nyaya zvakatongwa nanyamaropa nezvandakatonga zvakanga zvakafanana outcome imwe ichiti pasada kuti ubatsirei muyanani mukona kura vaitanga kuomesera enda kwacho kuomesera kuti ndozoti mama kurongeka andozvakanzvaomesera hamuna kurongeka ndozvakaita kutoraidza kuti hamuna kurongeka uyo wamukwira dare hasiti akaipa akakukanganisira mukadzi wenyu asina kuudza chokwadi akatozobuda tamudzvanya muno mudare nyepe aisa kudzvanya ndaakabudirira bhobho yake makaviga mwana asi wenyu pana ino hazvina basa ngatinde nyaya imi munoti uya kubhadhara YeChiredzwa nindozvo shamwari waiziya here mukadzi ndiwani mwana ndiwani tachitaura chokuti mwana akashaya kudara inini mambo murume uyu anoramba achifundisa kuchema kwemwana ayo ndikuzviziva ndakaitonga munhu chinhu chekutanga inini mubvunzo haabvunzwa pakutanga kuti unondiendesa pachifu ini ndiri chii chako ende ndinokupa YeChiredzwa ndakamira sani kwauri. Chinhu chekutangisisa chaunofanira kuziva unondiziva chinhu chokutanga mukadzi waari kuti ndewake ndewangu handina dhipuronai mwana kutoenda kwaari kwete kuti akazvarira kumba kwavo. Chikonzero mwana iyeyo amai vangu ndo vakamupa zita, akatora mukadzi wemunhu zvokuti aindirini ndiri kumuripotera kuti mukadzi wakatora mukadzi wangu. Mhosva dzainadzo dzakawanda, inini ndaitoziva mwana wangu iye mukadzi wake itsotsi, ende zvamabvunza mamba zvinenge zviri chokwadi mukadzi uyo aifanira kunge ari apa, because ndiye anofanira kupedza nyaya iyi. Aitiza murume wake achida kuzondiratidza mwana uye aindiziva. Wakaviga mwana wangu zvisiri pamutemo, ndosaka mwana wangu akamuka. Inini chifu vatonga panapa ndakavakumbira kuti musi womande ndiri kuenda nehama dzangu kuti ndinopedza mhepo ende ndakandopedza mwana wangu ndikatotamba nyaradzo ndikatopedza ende hapana chakamuka kusvika nanhasi. Munombo mamba akauya katatu akatitonga nyaya ikapera, wakatiza ukaenda kwanyamaropa ukanoshora dare repanapa pachakuona kuti
havagone kutonga, ndosaka ndauya kuno paNyamaropa. Nyamaropa akakutonga futi zvakangofanana nezvakanga zviri kuno. Iye zvinowatiza futi mhosva iri dependent kwaNyamaropa. Ndiri kutoshamiswa kunditumira Samuel kuti ndikuda Chiredzwa, ndiri chii chako ini. Une mhosva wakatora mukadzi wangu wakaviga mwana wangu, wakarodza mwana wangu. Ini handina kukurovera pfuma yawakadya, asi iwe ndiwo uri kufunga kuti wakangwara. Ikapera ini ndiri kupinda newe kuti wakatora mukadzi wangu ende wakaviga mwana wangu. Amira kuteerera muno makasika munyaya mukuru mubvunzo wamauzi Chiredzwa tongobhadhara ndichei ndipindurei ndomubvunzo wokubvunza babavo kana vaurire besa inishoti ndowana kubvunza vati anofawa kupindura Chiredzwa ndiani anofawa kupindura Chiredzwa ndiani kupindura ndiani achipindurirei achipindura kumuku wangu kuti mwana anofana kuenda nyaya iyi inokumbidza akahanda vari kurwadza kuchengeta mwana Chiredzwa $200 Mombe ibotsi hapana vandokupa danga kasi ndoda kupedza nyaya yake akahanda mudzimai wenyu akagarana ndokuti tiibate nokuti handichinje zvatorwa naasisa wangu handisi kuchinja ndinorespekta vanhu ano kuti takafamba nenyaya yenyu makanga musingazivi chokwadi mukachiona mudare ndikudzokera kuti kuchokwadi asi makura ndimusazoramba ndikwana chimwe chokwadi chamunozowana ndozokurwadza mwana sechikubuda zvine zvekuti mwana aenda achionekwa iwe usingazivi ukuzoona mudare ndapedza nyaya iyi nhasi ndinoda kuti mwemsa 21 nemudzimai wenyu nehama yemudzimai wenyu nehama yako yete manzwisa zvakataura tipedze nyaya iyi yakareba kasi yakapusa chinhu chokwawana mudzi wako kana zvakadaro akazopinda munokudare andisamuri kutisungairinisi aigondisungisa sei samunira makatonga nyaya ndiyakakwira kamuno kuti ndakaviga mwana wake achiti ndakaviga mwana wake aiwa ari kuti uyo handinoziva asina kuiva kupema zvokuzviwana mimi mamakaputirwa ndikuzvinzwisisa handitizo rudo ndozvakunoita asi chokwadi chinguva kubuda chigadzirisa izvi ndikuzvinzwisisa zvamutaura ndiri kuzvinzwa aikwira dara achikwirira akagaraita kasi patina inyanga isiriraiti indida kungozovhura muna akahamba mamakateerera here murume wayo achitaura kuti mudzimai uyu akasunungukira pamba pavo pamba pemurume pamwe ndatadza kunzwa aiwa ndazvinzwa asi handina kuzvipindura nguva iyo ndakuzvipindura manje haana kusunungukira kumba kweuyo chakaitika ndechokuti ndinaye kunokuka ndakatosumuka kubva kunokumisa kuvabereki vake ndokwaakasunungukira ndokuzouya anomwana asi mamunzwa here achitaura kuti mwana uyu mukadzi akasunungukira kumba kwangu kutaura imi masumudza mudzimai wenyu muchiendesa kwaate zvako handitika muchiti ndo zvinofanirwa kuitwa but ikoko kwacho kwakazoita kuti mukadzi anosununguira ku wozuya wareka murume musamuiginoweka kuti harwari kureva kuti iye zvakureva kuti iyeyo naate zvaraka pakuzvarwa kwakaitwa mwana pakudinyeperwa kwakaita ate zvaraka ndovachazotaurakati negre pane zvinhu zvamukurambira mukadzi zvamukawa kugadzisa mumaindi menyu mazvizvisa aiwa zvokubatsira imi makapereka mukadzi kuvaaa andizvozvo anosununguka makazonanomuona yasitasununguka ikoko akawanda wakaita mekishoti azvaraka vake vakatoone munhu kubva kuvheji ikoko vamwe vakasunguka futi vachidzi mukadzi ari pano kuti tikakuchengetera ndewako mimba ndeyavo
sezvo ava vai kuti ndine ndakatanga kumuziva musati mamuziva. Saka ipapo ndo pandatipo kuti akazozvarira kumba kwevava vakawa zvakuda kupindurwa kune mubereki ukwandakapa mwana uye mukadzi wangu kumba kwavo. Mukuona nyaya yakareba haisi nyaya Mwana wekuwazika kubinini here. Then 2020 ndo pakazobuda nyaya zvezvotaitika zvanga zviri mandii. Tinenge tichitera zvataurwa. Muno yakazitanga bhulanzi yechitera ndipo. Akutaura kuti mwana yeye angatizi ngashenda ashenda. Saka pataurwa pana kuti azoenda ngarapa ndo aziwe nyaya. Kuti ipere nyaya zvokutaura. Mumwe mubvunzo kana kubvunza mukadzi wenyu nekubvunzwa kune mumwe wavo. Iyo zveshuwaka haisi mibvunzo yavo. It's what 21 ndobva varupindura. Right.